mukadzi izvezvi ndongoenda mari aingonditumirawo zvake ngotiwo apo nepapo zvezvi eh. saizvezvi zva muregera ini ndoti sekuru adai vaibvira eh. vaifanira kutomuka nani mushonga kutomuuraya vaifanira kutomuuraya iye pamusoro ndikumbira kumbotaura eh. tenda mwari wazvinzwa ah. ndiwe munhu wandaifanira kutanga kuuraya but unofanira kutenda mwari kuti wai ndisina kukuuraya eh. iwe ndiwe waibata mari yangu vese hapana munhu akambobata mari yangu chakanditadza kuti ndikuuraye chii zvakapusa chakanditadza kuti ndisakuuraye chii ah. kufa kwangu newe unoteera kana ndikasafa iwe ndiwe uchasara nazvo handisari nezvo sekuri kana uchasara kozi mari yangu waitambira waitambirirei mari yangu iwe ngaasataura zvokuti haafani kusandiregerera bcause munofanira kutomublame mari yangu yaidya ndiye munhu wandaibata mari yangu ondiudza kuti haafani kundiregerera ndagara ndiri kufa asi iyo inini ndichifa zvese zvichasarira kwaari uzonzwa kurwadza kwazvo ndangokuratidza kuti iwe uri mwana uri muhombe kwandiri ka asi uri mwana ndozvandoda kuratidza eh, ishungu kavanzve pamwe mufanira kutoishungu but anofanira kutenda mwari eh. kuti ndakamuraramisa eh. ndiye munhu wandaifanira kutanga kuuraya bcause ndaimufarira but ndakamuseva kusvika iko zvino zosvika pakuzvifumura ondiudza kuti kana zvichiita zvese kurunga vandiuraya ngatichiedzana inga masimba iyeneni tichiona kuti mukuru iye neni ndiani aya dzingoriwo shungu ka inofanira kutoanofanira kutozvigamuchira paidya mari yangu aitiri kubva kupi handana kupasa kuchikoro handina ndaroda nezero cha saka aiti mari ndaiwana kupi mari yese ndaimutumira chese chinonzi chaitika kumba ndiye aibata mari yangu aitiri kubva kupi pane mari yamakamboona isina nhorondera kana kufamily kwenyu makamboita mari here isina nhorondo imimi nekuti munokurukura kuti ah uyu kuzoti abudirire akadai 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 eh. makamboiona mari isina foundation eh. asi yaitiri kasanaka ndikeyaka ndikuchechi kwakungojaira sekuru so ngaasataure zvisina basa ndiye munhu anofanira kunge achitotenda kuti hanzvadzi yangu yakaita basa yakafamba eh. yakaita kuti ndirarame oda kuda kunditi hei ngaauraiwe izvezvi ndagara ndiri kufa asi kufa kwangu ndichaenda newe sezvataingoita ndiri mupenyu ndozvatichaita handirwadziwe nekuuraya iwewe ndakauraya vangani ndozorwadziwa neiwe iwewe wanyokoshei chimbozvibvunza kuti wanyokoshei eh. ndakasvika pakuuraya mwana wehanzvadzi yangu wandaida chaiye chaiye asi iwe ndichikusiya